You are enjoying? You are enjoying yourself? So light. Okay. Ukadai kutenga haiti kanzite kutema. Right? Kuziya wena. Akuziya? Ngathi kuziya wena. Oh. Akayibva kawana iwe. Takagarika. Kagarika kwandira mwana kamapeta. Kakuta kumenyeka wena. Hanze murume achidya mabanana zvinenge okay ndakatozo kubva pawakaita nhumbi ndakatoandastenda kuti kana supa chaivo mumwe nemukadzi, nyati nemumwe nemukadzi, zvinhu zvizhinji zviteja asi zvinoitwa neche nemukadzi. Kochigo sainochi so hausuda kuudza vanhu zvakanakira Zimbabwe futi vari kutozvionera vega South Africa umbomwana mabanana kana kuZimbabwe kwacho muHarare ane health kana kuZimbabwe kwacho muHarare anongwana umusha chedzani muHarare hautombomavani unze chimwe chinhu chichiita kuti zvinyatsonakidza unge wakagarira Tiger Furnitures patebho wakagadzika chi paTiger Furnitures ndikapedza hangu ndoka clean kubva kati vai zvekuti kana chitoita makeup ka ndotoita ndakati aisa paglasa. Ya pane munhu andaona achitaura naye mandiro ako kuti chinazvo achichanzi mari uyu kuromuka uyu anombozati this installation is for free yakabvawo here kuna Kimu nemoyo wake wese newedo ndingawanewo mari yekuinstora musoro chokwadi ndisina makapu ndisina maplate ndinawo asi noti handinotodawo nini but manje zvakaipera kitchen dzedu ndeyekudai so handitokuona zvaizvo unoisawo unotengawo mandiro anoenderana nechi exactly nezviri mumba mako miremone kana ndane kitchen timonoti apaite kakachenjeri kuti undiudza kuti hanzi mari yaunoitisa matsiye chichichichi hanzi anenge echi kana musingakwanisiwo kuiswa musina kungoisa aiwa don't be jealous because Kim haana kana moyo wakaipa anenge adada kuti mai mazuva look at you good and there's sort of farira izvozvo kana musina venyana Kimberly guys musandiitire god sazvoreva kuti munhu akatoti ofa mota tofanira kuiramba bhosi asati ane stand aiwa zvazvo zvongoratidza kuti havana furniture kwaTiger Furnitures futi unotoona hasha dzacho kuti hadzigarire sofa rekuTiger Furnitures akana handi munhu wacho ndiblogger ndi ighost so unongozama